zvaburi kuona izvi zvatatumwa namai vari apa veBridging Gaps Foundation kuti vauye nazvo kuno kutizotidetsera kubasa ramuri kuita. Basa renyu ihombe, nharaunda yenyu ihombe sa, asi sangano redu basa uyai kuno, basa timuri uyai kuno matituma headman vada kupinda uyai kuno basa basa ramakatituma vafundisi vedu. Nharaunda nzvimbo ino takaiona ine zvimwe zvichibiwa. It's not everything, but these are some of the things that we found which were necessary. Saka zvinhu izvi toda kuzvipa kwamuri apo muchipa MP wedu wenzvimbo ino kuti akudetsereka nenzvimbo ino yekumunga. Saka zvinhu zvauya pano zvinozika nemunhu umwe chete, ndo vachitambo sachitambo vachataurira zvinhu zvamuri kuona zviri pano kuti vatiudze kuti mai vatigadzirei vachitambo iguva yenyu. Pamusoropo mambo Saunyama in absentia. Pamusoropo headman Ganje in absentia. Pamusoropo Lieutenant General Anselm Namo Sanyatwe retired. Pamusoropo Honorable Chido Sanyatwe. Pamusoropo ma founders angu eku BGF Dr. Kudar Kwashe Tagwirei na Mai Sandra Tagwirei. Pamusoropo Dr. Msara, President we East Zimbabwe Union. Chirega inditi apo, mukazwa ndati apo, ndinga ndikuti all protocol observed. Ndiruda kukuzivisai hama dzangu. Ndinofunga chipo chikuru chotakauya nacho ndi Jesu Kristo pachake wamazwa achiparidzwa mutende. Chipo chechipiri chetakauya nacho, takauya newashandi weArundel Hospital. Iwo waiwe 21 tikazoona wapfumbamwe wamwe wanga wari muno mu district. There were 30 workers in the outreach pamusoro apa. Takarapa wanhu vanopfuura 842. Ndo chipo chatakakupai. Zvimwe zvipo zvinobatika izvo ndakuchitaura. Zvingafadze kuti nditange semunhu anoshanda nechipatara kunyanya. Nditange nechipo chemuri kupiwa chiri kuenda kuklinik kwakambudzi. Chipo ichocho chiri mukatende umu. Mune ma delivery beds mairi, ma ward beds mairi, nema wheelchairs mairi. Ndo zviri kuenda kwakambudzi kukwira. Pamusoro pezvo zvambotaurwa kuzi zviri kupiwa kuna Honorable MP wenzvimbo ino yeNyanga North constituency. Wachakumbirwa kuti watsvake kuti wanoshaya wacho ndiwanani, ivo nema traditional leaders. Ndinoziva mumwe mangu kuti wanobatsirwa nababa, ngoti zvataurwa ndi mufundisi kuti musoro wemba ndi baba. Zvotakatakura panapa zvinokwana kubatsira 3,000 households. Ndida kukuzivisai kuti each of those households inotambirei. Kutaura kudare marori muri kuona imwe iri mberi uku imwe iri kugotsi uku ndio marori akatakura chikafu. Akatakura chikafu muri kuwaona atosvika. Ndiri kufunga kuti akatakura zvimwe zvacho ari kuuya, but iyo neiyo akatakura chikafu. Akatakura chikafu chinokwana 3,000 households zo. Household yega yega, bumba yega yega, uri kutambira yega yega, unoona 20 kilograms zeufu, 4 liters emafuta ekubikisa, cooking oil,
5 kg dzechuchururu sugar beans, 1 kg, 2 kg zesalt. Mwari watiitira zvakaomarara. Kana zvichinzi kuEast, Mwari wadonhera kuno kuEast. Zvaratidza izvo muNyanga North matityisa. Kubva ku1980 hatina kumboona chiitiko chakadai.